Hello Mkumanashi, chekutanga ndoda kukwazisa imimi ndokwazisa mhuri yeZimbabwe. Inini Mkumanashi, nyaya yangu yakamira sekudai sei. Yes boss. Okay Mkumanashi, ndanga ndambodaidzwa nemurungu angaida kubuda saka nditsvake vanhu pekuti ndokwanisa kuita audio pane pakanyarara. Inini mukoma ndati makuseni ndichisvika pabasa pawifi ndabva ndadownloada imwe audio yevamwe sisi vanga vachiti vakanyimwa mari nemurungu wavo wavainge vachishandira, saka ndabva ndangofungawo kuti regai ndiuyewo pano ndireurure nekuti zuva rekufa hauzoti unofarini. Nyaya yangu inini ndoda kungoudzawo mhuri yeZimbabwe kuti sandi vanhu vose vane mweya yakashata waMwarungu vatori nemweya yakanaka, asi vanokwanisa kuzoshandirwa nevanhu vekuti vanozovachinja. Kufanana nesituation yangu, ndine umwe mudhara wandaishandira kumushandisa ndauya kuno kuSouth Africa. Mudhara uyu ainge ari musoja before azoretire, saka paakaretire vana vake vose vainge vatiri kuda muZimbabwe vari kumhiri kwemakumbo, saka ndopandakabva ndatsvakwa kuti ndishande ndichichengeta pamba ndichimutarira, nekuti ainge atoti kurei zviya zvekutoti dzimwe nguva aita zvekufamba zviya zvekufamba shoma neshoma because anga akura mudhara wacho, saka anga asina basa nezvinhu zvakawandisa. Aitonditora sekunge ndaitwa muzukuru wake chaiye. Kunyange vana vake vaiva kuUK vaindifarira zvisingaiti, hapana chandaikumbira kwavari vakasandiitira mafoni. Ndaishandisa any foni yandaida pavakomana vose vaishanda kumamisha ikoko kwavanobva ikoko. Ndini munhu wekuti ndaitozivikanwa kuti ndaishandisa mafoni malatest, because vaingoti ndikashandisa foni vobva vandibvunza kuti foni ichiri kushanda here, ende vaigara vachida kuda kuti ndivatorere mapictures emafoni amudhara wavo, saka vaida mapictures anenge achioneka, saka zvaivafoseredza kuti vagare vachinditengera mafoni matsva. Pandakaona kuti vanhu ava ndo mafariro avainge vachindiita, ndakabva ndapindwa nemweya usina kunaka wekuti ndakabva ndaona kuti apa ndokwanisa kuvatorera advantage, but handinawo kuvatorera advantage nenzira dzakanaka, because dai ndaiva munhu wekuti ndaiva nekufunga kwakanyatsokunaka, ndingadai ndakaitawo zvinhu ndichiri pakushandira mudhara iyeye. Ndingadai ndakakwanisa kutotorawo license nepassport, but ndakabva ipapo ndisina kana chinhu. Ndaitopiwa $130 imari yekuti kana uchishanda uchiita zvekufudza mombe, imari inenge yakawanda mari iyoyo, plus kutengerwa hembe, chikafu. But pandakapiwa mari iyoyo ndakava munhu wekuti kumamisha zvinoitika ndezvekuti kune vakadzi, dzimwe dziri mvana, zvimwe zviri zvivasikana, saka ndakatanga kungodanana nevanhu vakasiyana siyana, vamwe vakadzi vevanhu, zvazvokuti munhu anenge achingoti ndipowo dhola, especially kana wangobva mukukora mari yako paya, unenge uchingounganirwa nevanhu vakasiyana siyana vachingoda kungokudya mari yako. Ininiwo ndaifungidza kuti ndakangwara kuti ndinodiwa nevasikana, ndodiwa nevakadzi vevanhu, but vaingovawo pakundidya. Zvakazotonyanya kuita wese, vana vamudhara uyu vakazotenga zvigayo, vakangozvitenga zvose same day, chigayo chedovi then nechigayo chiri normal chekugaya upfu. Saka ndainge ndava kuti kana ndikasaenda kunotarira mombe ndaingoswera ndichigaisa paya ndichigaisira vanhu dovi and also ndichigaisa upfu. Saka padovi apa zvandaiita, pane umwe mukadzi wandaidanana naye ainge akarambana nemurume wake, then zvaizvongoti raingovawo dzoka, saka ndakabva ndatanga kungodanana naye tichidii. Saka iye akabva ndiudza kuti iwewe unodii kuita uchivhara vanhu, kuti vanhu vakauya iwewe wobva waregedza paipe paunenge uchikokotedza mushini, iwe ungoudza munhu kuti ndodovi racho ragaiwa, wobva warisa pasaidi, then rikawanda ndobva ndaenda ndichindotengesa, because kwatogara hakusi kure Stereki nekutaundi, saka ndozvandakabva ndatanga kuita, ndikaisa
dovi raira pasaidi rikabva rakwana 2 10 liters. Saka ndaingoti pese parinenge rawanda iye aibva auya ubva aritora ubva anoripima pima orisa muzvibhodhoro zviya zvidiki obva aenda naro onoritengesa, rimwe aitohodhesa. Saka pamari yacho ini naye tanga takawirirana kuti pamari yose yedovi iyoyo kana ikakwana tobva taenda kumasvingo kunotora mapasipoti kana kubulawayo. But takazoti mari yawanda bhozi ndainyura pasi ndikatoona kuti mari yawanda, ndikabva ndamuudza kuti ko toita sei nemari yaiyaka, ngatitsvaka zuva kuti tiende kumasvingo kana kubulawayo, nokuti kubulawayo kuna vamwe sekuru vangu. So ndikati hatunogara kumba kwavo ikoko, tobva ta-apply mapasipoti edu, tikawana mari tobva taenda hedu kuSouth Africa tonotsvaka basa. Iye akabva ati iwe hapana kana problem, unozoya kumba tobva tagovana mari yacho zvakanaka. Ndakati ndachaisa basa paya ndikatoenda kumba kwavo. Ndichisvika kuya, saka uyu mukadzi uyu aigara namai vake chete nevamwe vana vanasisi vacho vari kuSouth Africa nevamwe vana vehanzvadzi dzacho. Saka painge pasina umwe munhu mukuru aitova iye musikana uyu. Ndikabva ndasvika paya ndikatoti gogogoyi paya, ndikati pinda mumba, akati mukwasha wauya, pinda mumba. Saka tatogara pasi paya ivo amai vacho vakabva, ndikabva ndavaudza kuti pamari yedu yaya yanga pamari yaya yatanga tichiunganidza yaya, ndokumbirawo kuti tiite sei kana zvichiita toenda kumasvingo tonotora mapasipoti kana kuti toenda kumasvingo. Ivo vakabva vanditi alright. Mari yacho anga achindibatisa, ndokubva vaenda vakanotora mari yaya. Mari yaya yanga yakatowanda, anga yawanda zvisingaiti. Ndokubva vati iyi mari yenyu yamava muchiunganidza iri papapa i$600. Ndokubva vati asi iwewe wanga uchikwira mwana, iwewe waikwira mwana wangu, saka pamari iyoyo yawaikwira mwana wangu ndava kubvisa $550 nekuti uyu munhu uyu mukadzi wako, saka unofunga kuti mwana wangu unongoita zvaunoda naye here. Ndobva vandidzorera $50. Saka mukoma ndokumbira kuti mundibvunzirewo kuti zvinoita here zvakaitwa naamai ava kana kungoti vakangotondivhara mari yangu, bhozi pamari iyoyo yatainge tavabatisa vakandidzorera $50. Ndokubva vati saka imwe 550 ndava kubata mari yangu yerora, kana uchida mukadzi wako tora. Saka iye ndakabva ndamuudza kuti alright mama vatora mari, isusu tichaendei kumba. Iye akabva ati ndodzoka. Ndikati alright. Ndikabva ndaenda kumba, munhu haana kana kumbodzoka. Ndakazotongonzwa vanhu vakutaura kuti akaenda kumasvingo, bhabha atora pasipoti yake akabva aenda kuSouth Africa kuna sisi vacho. Saka ipapo mukoma ndinorwadziwa nezvakaitwa namai ava, but zvanga zvinazvo problem because kubva ipapo ndakabva ndazochinjwa, ndikabva kumusha ndikati ndofanira kuenda kunochengeta kutauni kune imwe imba yamudhara ivavo iri kumasvingo. Ndokubva ndaenda ndanogara ikoko. Saka ikoko kumasvingo kwaiva neumwe dhiraivha ainge asiya basa, aifamba nekombi yamudhara inoenda kuBed Bridge ichinotora vanhu vekuhodhi, vamwe vacho vanenge vachiuya mumasvingo. Ndokubva ndaenda kuya. Saka ndakashanda 2 months ndichifamba nekombi yayo but ndisingadhiraivhi. Paiva neumwe mudhara ndiye ainge ava kuvadhiraivhira, but aiti ada kuzosiya basa. Saka indaingoitawo basa rekubata mari nekulodhera vanhu vanenge vapedza kuhodha zvinhu. Saka iye mudhara after 2 months akabva andudza kuti achandipa mari kuti ndinotora chiprovisional. Ndobva ndaenda ndikandotora provisional iyaya, ndakangoita yombotengera ndakana kumbodii. Ndokubva ndatora provisional. Ndo chinhu chega chandakangokwanisa kubva nacho pamba pamudhara ipapo.
nekuti pacho pandainge ndakuda kutora license pane zvimwewo zvakazondikanganisa. Saka ndatora provisional ndainge ndava kutofamba nekombi yaya uya ainogara paside inini ndiri ndichidhiraivha kombi. Patakati futi tiri kumusha Ndara aiva nemotikari yake, ndini futi ndaifamba nayo motikari yake Ndara iye, saka ndaitogona kudhiraivha kudhara. Saka mukufamba mumasvingo ndakazosangana nomumwe mukadzi anga akanaka zvingai. Ndakangosangana naye akatobereka mwana wake, ndokubva ndatomukumbira nhamba tikataura. Akabva iye ati anondida, anga akanaka zvingaita zvekuti akatondiudza kutoti kana ndikasamhanya ndikamutora pane vanhu vakawanda vaitomuda, because aiva akaita mutsvuku wewhite. Ndokubva ndadanana naye. Saka mudanana naye iye akabva andiudza kuti arambe akagara kumba kwavo hazviti, tofanira kutsvaga pedu pekuti tigare. Tikabva tarenda imba yedu. Saka pamari yandainge ndatumirwa naMundara vaya vandaishandira yekuti ndinotora license, ndo mari yandakabva ndashandisa kuti ndirende imba, because ndanga ndisina kana property. Saka ndakangotora mari yaya tikabhadhara rent ye1 room, ndokubva tatenga mubhedha takangoita wekunovezesa, ndikabhadhara half, ndikati imwe yacho ndichazouya naye. Ndokubva tatora nechidisplay ndikatenga neTV muMasvingo. Saka mari yose ndikabva ndangoshandisa mari yelicense. Mundara vakabva vandibvunza kuti wapasa here license yako, ndikati ndapasa. Ndakavanyepera, ndandisina kumbogara ndaimboenda kunopinda mumadhiramu, ndaingofamba neprovisional plus. Mudhara wandaishanda naye achidhiraivha akandiudza kuti kana ini ndine license hazvina kana basa, iwo kana une provisional unongofamba wakadaro. Saka ndaingofamba neprovisional, tikaneswawo nemapurisa tongoburitsawo mari dzemadringi. Saka mukushanda kwandaita ndainge ndava kufaitira kuti ndisadzewo imba property, ndikatotenga property yakawanda. Nekuti mukadzi uyu pandakamuwana mwana wake iye aiva ne1 year 3 months, akabva andiudza kuti hazviite kuti ndikuitire mwana nekuti mwana wangu achiri mudiki, asi after 2 years ndo pandichazokuitira mwana wako. Saka ndokubva tagara. Ndaiti kana ndikabva nevanhu kuBedbridge ndaisambowana chance yekurara, nekuti pane umwe Mundara aiva nemotikari yake yemushikashika. Akabva ati kana uchida rent to buy unonipa mari yakati pamwedzi, unouya uchitora motikari yangu wofamba nayo parodi. Saka ndaiti kana ndikabva kuBedbridge ndombosvika ndombodya ndotodzokera parodi ndichiita rent to buy yangu yaya. Plus ndainge ndava kuziva mijana panhau dzekubata pamota. Saka iye Mundara aitotemba neni kuti ndinoita ndichimugadzirira motikari yake. Takagara zvakanaka. Ndaiti kana mari yandini ndawana kubva kuBedbridge, because zvatainge tava kuita ndezvekuti mari dzose taisanyora mubhuku, dzimwe dzacho taingogovana inini neMundara aidhiraivha. Saka ndaingoti ndikauya nemari yandini nayo, kana ndikauya ndakabata 50 or 40 kana 20 years, ndobva ndabatisa mukadzi weyo. Plus ndichibvawo kumushikashika ndandisingaendese mari yose. Pane mamwe matrip andaiita Ndara ndobva ndangomunyepera kuti handambogara ndashandisa fuel, because ndaiti ndikafamba ndobva ndaenda ndonowedzera fuel, ndodzoka ndomusubmitira mari. Imwe extra yandawana ndaibva ndangoisa mhomwe ndodzoka kumba, ndobva ndapa mukadzi weyo wandaigara naye mari yacho. Dzimwe nguva ndaikwanisa kumupa kana 70 US pazuva, iyi ndichimudza kuti chengeta kuitira kuti titange business redu. But handauziva kuti uyu mukadzi wandaigara naye mumasvingo aiti kana ndikamupa mari obva anopa sisi vake. Saka sisi vacho ndovaiti bamunini, ndoda kuti munondihodhera zvinhu zvangu kuMasvingo.
mazuva ekutanga ndaenda nemari yavo ndozobatisa vanhu vanenge vachinohodha vozodzoka ndodzoka ndovapa staff yavo yaya ndisingazivi kuti mari yavari kundipa imari yangu yandaipa mukadzi wandaigara naye. Ivo vakazototora passport ivo amai guru ivavo nemari iyoyo ndobva vatanga kutoenda kumesina, but kuenda kumesina kwavaita ndaiva kuita mahara kubva mumasvingo kuenda kumesina ndodzoka nawo futi mahara kudzokera kumasvingo nestafu yavanenge vahodha vaisambobhadhara anything. Vainyanya kunohodha madhiragoni, dzimwe nguva vaihodha even madoro ndisingambovabhadharisi. Ndaitosacrifice kuti ndisiye space mutrailer kana kupeta masiti ekubackseat ekombi ndoisa madhiragoni avo nemadoro avo, but ndasina kuziva kuti mari yavaishandisa yaiva iri mari yangu. Saka vanhu ava vakazoti vasimuka, uyu mukadzi wangu wandaigara naye akabva atanga kugara achiita noise neni, kungopinda mumba unowana asangana kutaira asina kana kubika. Ukamuti ndibikirewo ndida kubuda izvezvi aikudza kuti bika wega. Kusvika tazotanga kunetsa tanetsana ndokubva aramwa imba, ndokubva atora mwana wake, ndokubva andiudza kuti manje ndine nhumbu. Nhumbu iyoyo ndikanoibvisa kumba kwasisi vangu, saka handizivi kuti chokwadi here kuti akanobvisa nhumbu iyoyo because akabva aenda kuya. Ndakabva ndaona vadzoka naasisi vacho, sisi vacho vachipopota vakati uri kunetsana nemunin'ina wangu apa ane nhumbu. Vakabva vatanga kunetsana neni, iye mukadzi akabva ati murume uyu handichamudi, saka anofanira kubva pamba pangu, nekuti tichinogara pacho pataigara landlord anga akati iye haadi kurindisira vanhurume, saka takabva tanyepera landlord iya kuti munhu aida imba mukadzi aiva mukadzi wangu, but taingoziva kungoti tokungonyepa. Saka landlord akabva angoti ivo handikuzivi, achireva inini. Vanhu ava Musoja wakatouya nemapurisa, saka ameno mupurisa wacho maybe ainge ava kutodawo mukadzi wangu because haana kumbondibvunza kuti munhu ndakambomurova here kana kuti ndakaita sei. Akangosvika ndokubva atondirova mbama, zvinotoratidza kuti iye anenge aitodawo uyu mukadzi wangu because akangosvika haana kana kumbobvunza kuti ane mhosva ndiani, ndokubva atondirova mbama akati unoroverei mukadzi. Ndikabva ndangotoudzwa nevamwe vanhu kuti siyana nazvo, iyoyo chitsvakako zvimwe zvekuita. But ndakabva ndasiya zvinhu zvangu, hembe dzangu, ndikasiya zvese nezvinhu zvandainge ndatenga nemukadzi iye. Ndikabva ndabva ipapo. It was now towards Christmas, saka nenhau yekuti ndaiva nestress ndatova nemazuva ndisingarari kana kuzorora, ndakabva ndatanga kudrive ndichibva nevanhu kubva kuBeitbridge vainge vachibva kuSouth Africa, ndichivatakura from Beitbridge vanhu vachienda Masvingo vamwe Rutenga. Saka ndaingoshanda non-stop, ndichingoramba ndichishanda non-stop ndisingarari for 4 days. Ndakazoita accident uri musi wa26 ndichibva nevanhu vaibva kuSouth Africa because ndanga ndakunyanya kunzwa hope. Saka musi wacho manje ndaingodriva ndiri one, ndaisafamba nomumwe munhu aiva nelicense pasaiti. Accident yatakaita hapana kana akakuwara. Chakangoitika ndechekuti kombi yandaidhiraivha ndange ndanyanya kuita overload, saka yaita overload kudaro ikabva yanorovera mugomba, ikabva yavhunika trailer rikabva rakutuka nayo kombi ikabva yaoverturn, but hakuna akanyanya kukuwara because kombi yakazoenda ikanobatwa nerimwe ziconcrete block because tainge tava kutoenda pabridge, saka haina kuzokudubuka kombi yacho. Saka takatogara paya takamirira mapurisa. Ndakati ndakagara
kutarira zvainge zvaita kombi. Ndikabva ndaona kuti apa handina license. Mapurisa akauya plus vanhu vainge vava kupopota kuti munhu atokuwadza zvinhu zvedu. Ndikaona kuti panapa ndinokwanisa kutosungwa ndikanogara mujeri. Ndikabva ndangopinda musango semunhu ari kuda kunoita works. Ndikabva ndatongopinda musango ndobva ndaramba ndichifamba kusvika ndazonobudira kutara. Ndikatohaika dzimwe motikari dzaienda kubed bridge. Ndobva ndapinda mubed bridge ndaitoziva vanhu vakawanda ndikatonoyambudzwa ndokutouya kwandakaita kuno kuSouth Africa. Handiziviwo kuti kumashure kwandakasiya zvinhu zvacho zvakazofamba sei pandakaona kuti ndaikwanisa kuzosungwa. Asiwo ndo nyaya yangu yandati ndichiteerera uya mukadzi paanga achipawo nyaya yake. Ndikati regai ndiuyawo netestimony yangu. Ndikapawo testimony yangu, maybe Mwari vanokwanisa kundiregerera. Haasi murungu wese ane mwoyo wakashata, asi vanhu vanokwanisa kuzochinjiswa mwoyo yavo yakanaka nevashandi vavo. Ndo nyaya yangu mukoma. Mukaposta please mundiudzawo. Ndine problem yekuti ndinotaura ndichiita sekunge ndinononoka kutaura, but ndo problem yangu mukoma Nashi.